Identify. I need a report within the next 2 months or if not 3 months. Ndoda kuti patinosvika kuChristmas munditaurire kuti tapa vana vakabva kuYouth Service maloans. Andichange ndichiapprove inini kuti pai vana vavo vaite mabasa emaoko. So I'm coming from a business background. Manzwa kuti ndakaenda mbobva kwakaoma ndichiita zvinhu zvakaoma, saka hapana chinomboshamisa kuti utange business. Personally I employ more than 500 people. So we don't want to be just people vanotaura kuti ane mari usina vanhu vanoshanda kubasa kwako. So what we also want these youngsters to become employers. Because vatrainwa vakuziva, vanogona kunge vaine ruzivo asi vasina zvikwanisiro. Saka zvikwanisiro zvacho tinofanira kuzvicreate. For the first time I'm going to allocate funds dzakanangana nevana vakabva kuYouth Service Zimbabwe. Ende homwe yacho iyoyo kana isipo chaita kuti iwanikwe. Hatisi kuda kuti tiimpawe vanhu vari kungonakirwa vari mumaguta, vanhu vari kungonakirwa kuno kwamambozimunya vana vasina chavari kuwana kana chavari kudzidza. So we want to make sure that vana ivava pavanodzokera vanosvika vachiomberwa maoko. Toda kuti futi zvakare tikuzivisei kuti nekuda kwekuti mafacilities edu madiki ari kukurirwa nevana vada kuya kutraining, tiri kuwirirana kana kuti takabvumirana nemamwe mastakeholders nevemakereke akasiyana siyana kuti tichikwanisa kusevenzesa mafacilities avainavo kunzvimbo dzavari kuti titraine vana vedu. Saka naizvozvo muchaona nhamba dzedu dzichataka kuramba dzichiingiza kuti vana vedu vakwane kuwanikwa vachienda kunotrainwa. Naizvozvo nditenderei once again to say makorokoto amhlope, congratulations kuvana vedu, Mwari vakuitirei zvakanaka. Thank you Tatenda, siyabonga Mazvita. I thank you. Atadza kunovhunza nyaya dzemabasa idzi. Vanovhunzwa chaivo mavaona ndizvo. Unenge watovhunza munhu asiri pamwe otoyeterwa benzi kumusha kwenyu kuti hakuna zvokuita ngatigare. Sezvandakamboona tingagara